Prosper. Pane zvawanditaurira. Ndine zvandabata. Zvandirikuda kuti gondijekesera. Chekutanga ndechekuti
wakaona sabuku aine mumwe munhu wanga ainaye vachiita fanga vari kupega pega makura ndizvozvo mumakura mawakaona sabuku achipega ndemani minda ya baba wako minda ya baba wako kureva kuti ndemenyu anditi kuti sabhuku vazouya kuzopega muminda menyu chii chavakange vaona pamunda iwoyo ivo ndichivabvunza vakandipindura vachiti minda iyi manga makapiwa for temporary saka takutora zvinhu zvedu iwewe ipapo wanga wachipaziva here ipapo ndaisikapazive wanga usingapazive yeah. Saka wakapokana here nezvakataurwa nasabhuku kuti mama akapiwa temporary wangu ndakapokana nazvo sei waipokana napa ndikaita kuti ndipokane nazvo ndechekuti mumunda imomo kubva pane sabhuku akapa baba vangu zvino pakazouya vamwe pakati mushure mekunge vafa saka vakaangonge vachitungamirira vanhu vasisi vasabhuku mazuva andaroora inini muna 2007 vakatonditi iwo zvawaroora hauchakwanisa kuti urambe kuchigarisana nababa vako saka iwe uchitaura nababa vako upiwe flo yekuti unokwanisa here kuvakira mumunda mavo ini ndakataura nababa vangu ndikabva vandizoora chaivo hapana chakaipa nekuti minda yemiri yababa vangu nevapamuini vangu asi kana ndichinge maakuvaka muchavaka zvekuti iwe unovakirawo mumwe wako ovakirawo hamuchaita kuteedza mina saka ndaudzwa saizvozvo ndikadzokera kuna sabhuku vaya ndikavaudza zvimwe chetezvo saka ndavaudza izvozvo ndakatodyara miti mutovapo izvozvo pandaitarisira kuti kana ndazenge ndaakuvaka ndinovaka nepapa saka baba vangu vakazofa 2008 izvaitika 2007 handakuzokwanisa kuvaka nenyaya yekuti ndaigara nemunin'ina wangu ariva ari munomo uyu akanga ari kudivizwa kuti ndimusiye ndinogara nemhuri yangu nyowani zvanga zvisingaiti ndakabva ndaramba ndichigara pastendi vababa saka sabhuku zvese zvindakamurondedzera kati zvese zvembiti zvandinei nazvo kureva kuti iwewe kodzero yekuti nzvimbo iyoyo ndeyako wakaipiwa neumwe sabhuku sabhuku akandipa kodzero yekuti apa ndipapo ndiye mumwe chete kuti aiziva kuti minda iyi vakaipiwa chirudzii anditi nenyaya yekuti inini nemaonero ekuita nemamiri akaita ndichitanga kusvika nasabhuku achiyera akatobvunza kuti ndiwani zvichireva kuti inini wacho yaakasingandizivi sabhuku wangu sabhuku wenyu haagari kumusha ka haagari ndoziziya saka akasingatondiziva saka ndipatozondinetsa kuti anozvizi vari kuziva zvekuti itemporary but mwana wetemporary wacho havasi kuziziva aiwa ka zvekuziva kuti makapiwa temporary anozviziva nekuti aitaurwa nababa ake ka ya ndofunga izvo zvakabvisa saizvo ehe asi pazonoiza ndinokuti vamwewo vake havazive saizvo kana vachiti vamwewo vake ndanani zvakafanana nasabhuku akanditi unovakira munda makuru wako achiri pere sabhuku iyeyo akafa akashaya okay ndopa wakadyara miti ndopa ndakadyara miti ndichiti ndeivakiro apa now prosper wati iwewe waona chimire ichocho wakaenda kwagara n'anga vakakukurudzirai kuti muite musangano mumusha ndazonzwa uchitaura kuti misangano iyi yakazomboitwa mumwe chete here kana muviri pamusina kuwirirana musangano uyu wanga wadeedzerwa kutaura zvemunda wenyu here kana kuti yanga iri general meeting wanga uri musangano wevanhu vakapiwa mastend okay saka waikuda kuti se vanhu vakapiwa mastend vese ndavauye tigare nasabhuku tigare pamwe chete saka inini ndopandaizvokwidzwa nyaya yangu mundare vamwe vari vese vari zvakangofanana hapana chakasiyana chakaita kuti mutadze kuwirirana chingaa chii inini maonero angu
nikatarisa divi rangu nema parikaita musangano iyoyo vanhu varipo parizvino vanoziva history yeminda iyoyo vari kutya kumira vachitaura uyezve vaita vashoma pane vanhu vari kudamasteni saka vanhu vese vari kudamasteni vari kuenda kusaidi kwasabhuku nekuti vari kuziva kuti minda iyi sabhuku vakayerusa ivo varoza nzvimbo vanokwanisa kuwana nekuti muchamedi izvozvo parizvino pane zvisi zvisvika zvinenge 15 asi makwana bepo yevanhu vari kunzi vakatokwasiswa kuti vawane masteni vasvika kuma 48 aiwa ka zvouwando hwavanhu zvinozivikanwa nasabhuku ka ehe zvinozivikanwa nasabhuku saka iviwo hazvinei newe izvozvo chako ndechekudefenda minda yenyu chete handiti saka uri kundiudza kuti vanhu vemumusha vanoziva nhoroondo yeminda iyoyo vari kutya kutaura chokwadi chiri kuvatyisa kutaura chokwadi chii vanhu ivava vainzi ingomwa here kana kuti vachazvarana aiwa aiwa dzidza kupindura iwe uri sabhuku iwewe ndiri kutaura kondisheni yababa vako iwe you are depriving him hauna masimba iwayo ika ndo zvandiri kutaura kuti wakadii kunge wamupa I'm disputing nekuti why nekuti ndaenda piwa zita rake kana under the sun there's no law which restricts people from multiplying hapana munhu akaramba nababa vake ari mwana mudiki iwe munhu anotanga kupiwa mapiwa 25 years and above